Azvina kumira mushe kuZimbabwe iko zvinezvi. Nhasi ndiri kutambira mashoko izvezvi pari kunzi Themba Mliswa anga asungwa. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika kuZimbabwe. Vamwe vari kuti catch and release deal, vamwe vari kuti aiwa haisi nyaya kuti ngati catch and release deal, zvinhu zviri kutoitika zvakawanda. Vamwe vari kuti cleansing, vamwe vari kuti ngoto polisi mbonzi iri kurova basa, iri kuchigona chibasa chacho. Zvakawanda zviri kutaurika. But inini pachimonya changu chekugona kusumudza Zanu PF nenzeve kudai so, ndo pandairoera pasi kuite bha kana watouyawo panapa wakafaya neni ndine chibhanditi chekuzondodedzera kuti pasi neZanu PF kubva makuseni kusvika manheru. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane. Right, yekwaThemba ndangosangana nayo ka1 panapa ari kutaura kuti zvoni, today I was arrested by a formidable contingent of 12 armed law and order officers from ZRP in Chinhoyi, all orchestrated by the officer commanding Marsh West Commissioner Taonei Mazema, who is clearly scurrying around to clean his criminal trail. Ndo mashoko ari kubva kuna Themba Mliswa achiti ininika vanga vangondibata varida kuvharavhara nyaya dzake. Aende nyaya dzacho dzakawanda vakomana. Unoziva kuti nyaya yekuti tingati nyaya yetumadhiridhiri twawo kana kuti nyaya yechinchi. But chandiri kuona panapa ndechekuti zvoni vari kuti escape and exile in Australia, your drama queen ari kutaura kuti zvoni ari kuda kutomboitirwa umwana ikoko pane kuswera chiita zvavari kuita. Vamwe vari kuti Themba chimbomirai kutiitira drama vedu we, nekuti zvinhu zvamuri kutaura zvese izvi izvi anotori mafanis ega. Ndo mashoko ari kutaurwa nemaZimbabwenzi vari kutaura pamusoro pacho. But ndiri papo futi ndiri kunzwa mamwe mashoko andatambira ari kubva nekuna Mudzingwa. I think vazhinji venyu munogona kunge masangana nenhingirikini imwe ndanga ndichita panapa ndichitaura. Mudzingwa ari kutaurawo kuti nhingirikini imwe yari pane imwe audio ari kufambisa kuti Comrade Nyokayemabhunu kwavakabatwa kujeri kwakasungwa ikoko vari kunzi vakabatwa chibharo. Comrade Nyokayemabhunu vari kunzi vakabatwa chibharo. Ndo zvinhu zvataura naMudzingwa pane nhingirikini imwe nga ichicirculate around internet. Zvinhu zvese izvozvo tiri kuzvibatanidza, tiri kunyatsovhiringidzika kuti chimbori chiko chiri kuitika. Uchingopedza unzwa kuti nhingi adai unzwa nhingi futi bo, unzwa nhingi adai so nhingi futi bo. Zviri kuti vhiringidza, hatichazive kuti chii chiri kunyatsoitika kana zvinhu zvakudaro, so kuti unombonzwa kuti nhingi abatwa nhingi adai. Ende zuro ndizuro takanzwa kuti Wota Muzembe akabatwa, and it's not a secret now kuti mangwana Muzembe anenge achitopinda mukoti panyaya dzake dzanenge achindingina. Vamwe vari kubhiga Zanu PF, aiwa Zanu PF ipapo yakatogona pane zvinhu zvayakaita izvozvo nekuti ikaramba ichingobata vanhu, iri kuklina, iri kuita sei, iri kudidi. But vamwe vari kuti aiwa chigemu ichocho takachionera kudhara chenyu chamuri kuita chekungoda kungoningina, ende pari kunzi muri madofo ekupedzisira, nekuti dai manga musiri madofo ekupedzisira mungadai muchigonawo kuchinjanisa strategy vedu we, kwete kuti mungoti muri kungoramba muchingotiitira zvinhu zvamakaita 2018 zvamakaita nhingirikini zvese muramba muchingodzoka. Ende inini ndosaka ndigara ndichitaura kuti Zanu PF yakaba maelection 2008 yakarambira Tsvangirai kuti apinde iyaya ndo same ichingoripo iyoyi. Ende mastrategies avo kada kumatracer, so anotanga formula akangoda kufanana vachingoshandisa chipower ichocho. Ndosaka chiti muri Zimbabwe pada kutongoziva kuti woona kuti ndo marovera vari kuita skill ravo, iwe wobva watopindawo wakatotraina wakatongochimaster chidhiri chacho kuitira kuti ukwanise kunge uchita se uchizokwanisa kupukunyuka kana kuti uchikwanisa kuti zvinhu zvinge zvichikuitira pane zvinhu zvaunenge chazoda kuzoita kumberi uko. Inini ndiri pakuvhiringika, I'm still in shock. But without wasting much of your time, kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, wobva wavhurwa FNB business account, usina work permit kana kuti study permit, hapasina nguva yekuswera uchitambudzika, bata ve-education research ana mukoma oini vanokupedzera masports chibasa ichi vakachimaster vanochigona, zvekuti hauna work permit hauna study permit dzatonyaya dzekudhara. Ende usaswere uchikumbira zvima-account zvavamwe vanhu because unoona uzongotizwa nemari usingazive. FNB business account yaizi kuvhurwa nepassport yako chete ingori valid. Vabate izvi so vakuitire zvekuti tizonzwa kuti ukavharwa mari kunge zvakamboitwa mumufesi wangu hazvizobude zvakanaka. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Vanokwanisa kubatsira. Zvamanje chimbonzwa izvi kutaurwa nemudhara wevanhu vakatsamwa muri Zimbabwe. Hede zvinhu zvacho munozongokomentawo. Try to be nice pamunenge muchikomentawo mamwe maaudios anenge asendwa nevanhu panapa. Handiti inzwa zvaari kutaura. Kana mune zvenyu zvekutaura, namba dzeKulen TV munodziona dzinenge dzakanzi send audios, mobva mangondibata direct motaurawo zvenyu zvamunoda kutaura, ndo pandakanda pachannel ineyi. Ndakuonesa chokwadi. Nhasi Mnangagwa, zuro Mnangagwa wanga ari pamaranga. Mutagwire nhasi uri kuZCC. Akisiria Mnangagwa nhasi uri kuMethodist. Mobho Chinomo na uri kuRoma.
chimama uri kudhachi uyu unonzani chivhayo uri kujohani masowe yechishanu uyo unonzani uyo chatamukanganwa zita rake akaiswa kujohani masowe yejerusarema. They are dividing each other like this. That is how are they dealing with people in Zimbabwe. Kulen, I'm very happy with you, my brother, from my country. My real brother is speaking my language, same language what I'm speaking. Asi, unaona kuti we get hated from our country and the foreign countries or a foreign land. We are get hated there, in Zimbabwe we hated there, and now we stand on the middle. We don't know where we go. Guys of Zanu PF, stop nonsense. Dosara kept Yababawe. Dosara kept Yamakatori Mdaro. Mdara not our chokwadi. It's a Zanu PF. And he's speaking something corruption through Zanu PF. What are they doing? And they have a right because it's one of those people that keep Zanu PF in power. The old veteran, the ex-combatants. They are keeping Zanu PF in power from 1980 until today, where I'm speaking now. It's all vet. They are defending Zanu PF. Everyone is speaking against opposition. These old people, they are all vet. Patrick Shinamasa, Joseph Shinotimba, and so many other, what I didn't mention their names. They are grown up, they are married, their wife is through Zanu PF. And there went to the war with the age of 14, 15, 16, 17, 18 years. To fighting for the freedom. That is the freedom what are they speaking now. You suppose Zanu PF to rule the country the way those people they want. I cannot recommend it about you if you say, give us our t-shirt. What is the t-shirt of Zanu PF? What is the regalia of Zanu PF? What is the cape of Zanu PF? Meaning, does it not change the mind of the person if you say this is wrong or this is wrong? And hakuna munhu anondinyaradza kutaura chokwadi. Chero kasama millions akadini ini ndikadya pamberi panga. But vamwe vari kusure kwangu vari ku left and right, back, front. They are hungry and poor. They are still on the poverty. How can I support nonsense? I'm not a stupid person.